Zita rangu ndinonzi Tsitsi Mayakaza. Ndaigara ndichitenga chikafu kubva kuMbare nemimwe misika iri pedyo. Asi ndaigara ndichirwara nguva nenguva nechirwere chemudumbu. Ndaiti ndikadya miriwo yandainge ndatenga iyi mudumbu mangu mairwadza kurutsa nekupera simba. Ndakazoudzwa nekudzidziswa zveutano zvekudya chikafu chine utano chakarimwa chisina mushonga ndokuita sarudzo yekutanga kuzvirimira chikafu changu. Ndakapinda muzvidzidzo zvepermaculture, kugadzirwa kwemanyowa. Nekuda kweizvozvo, utano hwangu hwakave neshanduko. Pari zvino handicharwari nemudumbu kunyangwe mhuri yangu yava neutano. Chikafu ngachive mushonga kwatiri kumiviri yedu.